Mhuri yeZimbabwe, pano pamuzinda wevanhu takakutaurirai a couple of days ago about maaliens akaonekwa kubeshnaf nevakomana vanga vakwira mugomo. Gomo iri rinopfuta zvinhu zvinowanzo zvaitika gore negore kuti mugomo iri rinopfuta. So science dzine maexplanations on why moto uyo uchitanga, but vakomana vakakwira vachinodzima moto uyo kuita kuti usadzika kumavillages ari kuzasi. This is happening kunzvimbo iri around beshnaf. Right, so zvakamira zvakadaro mhuri yeZimbabwe. Nhasi manje mukomana anonzi Chiriga, wangotipa zita rekuti Chiriga, I think it's his surname. One of the guys vakakwira gomo vachinodzima moto, vachibva vatanga kuona zvisikwa zvavasati vakamboona. Takakuratidzerai kuti zvakamira sei, zvazvine zvimaoko zvakareba, zvimusoro zvakareba nezvimakumbo zvakareba, ende kufamba kwazvo zvazvisingaiti senge zvekutsika pasi, zvichingoita sezviri kuflota mumhepo anditi, but zvichingoita senge hazvioneki zvinooneka. So takakuudzai also kuti vakomana vakatobudisa makamera aizama kucapture, and then they saw kuti hapana chiri kubuda pakamera, but through maziso avo vanenge vachizviona. So so right now Chiriga watipa maupdates, watipa new news achitiudza kuti vakomana, teererai munzwe, udza mhuri yeZimbabwe super kuti things are really happening, and these things are some other things. So regai tipinde munyaya kuti mukomana wati chii. Hanzi after vakwira gomo vari 3, vaona zvavakaona, moto vadzika gomo, zuva ratopera handiti, kwatoedza bhozi zvakaonekwa around kwa4 makuseni, kwakuita makuseni handiti, vafonekwa kunzi mukai munodzima chichigomo handiti. So mukomana haana kugumira ipapapa. Mukomana decided with one of his friends anautudza kuti anonzani kuti iwe wangu, let's keep going mugomomo, tichiongorora panguva dzekuaround kuma4 makuseni oga kuti is there something that is happening, zvinhu zviya zvatakazviona ka1 chete zvikatoenda here kana kuti zvinogara zvichidzoka. So mukomana watibudira pachena kuti honestly the reason is not like mukomana is a scientist ari kuzama kuda kutaura nemaaliens oudzwa this or that. The real reason why mukomana would do such a thing, he said yes, he's scared of it, but he just realized kuti magic dzakadai so kana akadziona nemaziso uye dzichiexista, pane chance yekuti zvinogona kumuitisa mari. So Chiriga is just being driven also by the desire to get rich. Ndiani asingadi kuita mari muri Zimbabwe? Ndiani asingadi kuita mari? So mukomana akaona kuti ndaona zvinhu zvandaona izvi, regai tirambe tichidzokera ikoko, maybe ndikataura nezvinhu izvi zvogona kundiitisa chi? Mari handiti, chibhanzi handiti. So zvakamira zvakadaro, mukomana ari kuti vakadzokera musi wekutanga mangwana acho, vachidzokera mugomo muya something strange was happening. He said he felt some strange, it's like a strange atmosphere yaunenge uri mukati mayo. And then he said nothing happened, adzokera neshamwari yake, and then ndobva atoti maybe ndakuta give up, but kuswera nezuro manje, fortunately dzichiti around kuma9 gomo riya rakatanga kupfuta zvakare handiti, ratanga kupfuta zvakare kuma9. Vanhu vanga vachakamuka zvikatonzi muvillage meya vana ningi ndivo vari kufanira unodzima. Vakomana ndobva vatokwira, ndobva aendawo, yanga isiri juti rake rikunodzima, but akaendawo. So vakomana vachidzima moto vari kune chekusaidhi rekoko kwegomo, iye anga ari kune rimwe side achiobserva from above, from afar, asi ari padhuze handiti, achiobserva. So mukomana is telling us about something very strange that happened. Mukomana ari kuti wakaona zvinhu zviya zvakare, but this time zvinhu zvanga zviri nechekure nekwakune vanhu vanga vachidzima, zvirati vanhu vanga vachidzima havana chavakaona. But mukomana ari kuti paakaona zvinhu zviya zvanga zvakamira handiti, zviri around 4 hanzi nevamwe zvimadzimudzangara, zvazviri 4 maaliens. Isusu tomati maaliens, I mean ngoti something from some other space yatisingazivi kuti chii, but nechishona I think yes, togona kuzviti madzimudzangara, right? So ari kuti ari kuona zvimadzimudzangara zvezve zvakamira nechikoko, ende iye ari kuzviona handiti,
ari kufunga kuti inini am observing these things, izvo hazvisi kudi kumuona, ndo mafungiro ake, but ari kuti all of a sudden wakabva aona one chatosvika pamberi pake, ende mukomana ari kuti akarohwa nehana, wakavhunduka, but mukuvhunduka kwake wakaramba akatenza, because ari kuti iye wakatokwira gomo iri ambomwa something, handiti something chinomupawo ushingi, so amene kuti chiguchu something chaari kuti chimera handiti so mukomana wamira watenzera chinhu chacho, wakateresana nacho manje. Mukomana ndokuti how are you, chinhu chacho achiri kungomutarisa achisi kupindura, achisuita sei. Mukomana ndokuti makadii, chinhu chacho chiri kungomutarisa achisi kupindura, achisuita sei. Mukomana ndobva ati muri mudzimu here, chii chiri kuitika, chinhu chacho chiri kungomutarisa hachina zvakapindura, ndobva chamukaruka chakuti charova pasi, chadzokera kune zvimwe zvacho zviya, ndobva akaruka akuona zvose zvakungobhururuka zvichiinda mudenga, gare zvainda right. So mukomana Chiriga ari kuti iye right now he is in fear, but he is also in excitement, but he is confused because the reality ndeyekuti so gomo iri riri kupfuta because pane zvinhu zviri kutungidza moto. That's his conclusion muri Zimbabwe, kuti saka kana zvinhu izvizvi ndakaenda mugomo ini ndikanozvishayiwa, but pandadzokera ini kuri kupfuta futi ndazviona, zvirova kuti evidence ndeyekuti izvi ndo zviri kupfutidza gomo according to mukomana. So right now mukomana ari confused, but mukomana ari kuti iye, because pandataura naye mukomana ari kutaura kuti he believes kuti kana achigona kutaura zvinhu zvakadai so unogona kungoitiswa mari nezvinhu zvakadai so izvi zvamungoona kuti almost everybody end goal is money. Munosara kuda kungodi kuita mari. I don't know, muri Zimbabwe, what advice can you give this guy? Isa pfungwa dzako mucomment section, tenge tirimo toda kunzwa kuti muri kuti chiwo, because chero neno ndiri confused, ndoda kutonzwawo kuti what can this guy do, osiyana nazvo oramba chii chiri kuitika, handiti, because even if kwakuchinzi mukomana anoenda unoripota kana kuti kumadepartment akadai government and stuff, of course they won't take him serious, you know, zvinhu zveuroyi izvi, zvinhu zvemweya, zvinhu zvechi, it's a complicated issue. Anybody can create a story, so the government won't waste its resources looking into it, because anybody can lie, and a lot of people are always lying. Vana madungwe vakaburikira vachiti vaenda kudenga vanogocha nyama naMwari etc. So you can see. So Zimbabwe, this is what's happening munyika medu munomu. Muneni wenyu pana pamuzinda wevanhu Super Nexus. I don't know also how far true it is, but it is up to you to judge and tell us your thoughts in the comment section. Rugare ngaruve nemi.